Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai nemufaro pano pa Sly Media TV tichikutendai nekuti sapota kwamunoita uye nekutiona muri kunzvimbo dzakasiyana siyana kumati mana enyika muchikrosa maborders eZimbabwe muchitibatawo zvakare muri kuSouth Africa muri kuUnited Kingdom kuIndia kuAmerica nekwese kwese imo muno muZimbabwe atitaure ndimi maclients edu pamusoro aiwa tinokutendai tiri kuramba tichikukurudzirai zvakare kuti murambe muchisubscribe pano pa Sly Media TV because tinokupai zvirongwa zvakasiyana siyana zvinoera zvinotyisa zvinoda kufumurwa nezvimwe zvinenge zvichitidzidzisa uye neinformation yatinenge tichifungidzira kuti aiwa muri yeZimbabwe inofanira kunge ichiziva uye zvakare tichikupai zvirongwa zvakasiyana siyana. Chimwe chirongwa chatinokupai panapa chirongwa chatinokupai cheBishu lifestyle. Chirongwa ichi chakaonekwa nevamwe vakuru vandinawo muno mustudio nhasi vanonzi Peter kuwarika vanogara kuMudzi vakataiwa kuSly Media TV muri kuita basa rakafanana neratiri kuita kunoko nekudaro aiwa tinofanira kubatana nemimedia nokuti pasina media hapana kwatingasvika tikati aiwa hazvina kushata svikai kuno kustudio kwedu tigone kunge tichikurukura. Peter kuwarika ndivo director vecompany kana kuti organization inonziyo Improved Rural Areas Program IRAP kana kuti IRAP aminoti mungaipe muchiti kudini vanogara kuMudzi ikoko kuMudzi district kuri ndo kuMash East. Rikanitore mukana uno wokuvachingamidza muchirongwa ndikatanga nokuti makadi baba tinofara zvedu weSly Media tokutendai chose. Imimi pa Sly Media makapasvika sei? Sly Media ndakaiona pa Facebook ndiri kuMudzi ikoko ndichiita scroll nikaona kwanzi Biushi reality show ndikati zvikuitawa rumawa kuSly Media ndozvatikuitawo kuno kuMudzi zvakare saka kandigwa bati kuti naende kubata isei tikafonerana akati muzouya kumastudios kwawo kuHarare. Handiti vanhu vachiona kuti tichiita chirongwa chiya cheBishu lifestyle inonzi Bishu lifestyle vanenge vachifungidzira kuti tiri kupromota chifambi. Imimiwo makaonawo sei first time yenyu muchitanga kuona tichiita Bishu lifestyle tichikurukura nevasikana vanotengesa bonde? Hatikati tiri kupromota chifambi esachi because zvinonzi pachirungu sex work or prostitution is the oldest profession. Saka it has been practiced from time immemorial. Saka tinazera naro tinazera nayo kubvira kare nekare saka tichipromota takangozwana zviripo changosiya zviripo saka isusu chero tikasataura nezvazvo chero tikanyarara is the oldest profession. All other professions akazouya chakatanga ndiyo sex work iyo profession isina college. Vakuwarika maifanira kuita broadcast time. Alright, ngatipinde zvedu panyaya yekuti vateereri kana kuti vaone pa Sly Media TV vanatsunzukisa kuti kana muchiti imi munotungamira organization inonzi Improved Rural Areas Program zviri kurevei uye zita iroro rakauya sei? Improved Rural Areas Program in brackets IRAP takawa nemuono wekuti kumaruwa kwakasaririra zvikuru tichikompea nekumatowns panyaya dzeutano, panyaya dzeeducation, panyaya dzemvura water and sanitation, panyaya dzebudiriro. Saka tiri kutraya kuita bridge gap between the rural areas nema-urban areas. Ndipakabva zita kuti improved. We want to improve the rural areas. Zisviko pastage nekuma-urban areas. Ndo pakabva zita racho ipapo. Handiti organization yakatanga rini? Organization yakatanga 2009 ndipo takaregistiwa 2009 zviri pamutemo nehurumende tine certificate to operate as a private voluntary organization in brackets PVO. Ndipo payakatanga 2009. Zvakanakira zvakadi kuti munhu uite maprograms aunenge uinawo asi uri registered? No, zvakanaka nokuti hurumende inenge ichiziva hurumende kuti kwakati kunga kuPlum Tree kunga kuna nhingi auta zvakati zvimwe zviri pamutemo hamusi chitsotsi hamusi kuita chi nyange wachazokupai mari unongoiza kuti kupa organization iri inozikana
ikuita zvinhu zvavo zviri transparent zviri pajekerere. Ndo zvakanakira kuti organization inge iri registered zviri pamutemo chiregistrwa nehurumende. Tiri kunzwisa kuti muorganization yenyu muri kushanda zvakare nevasikana vanotengesa bonde ivava. Tisati tapinda munyaya iyoyo zvizere, tingati isusu makey result areas akaita amuri kubata mukati meorganization yenyu improved rural areas program ndeapi? Ya, tingangoti makey result areas atiri kubata ndekuti isu se-improved rural areas program tiri kukurudzira ivo vasikana vanhukadzi vanotengesa bonde kuti vasangorely kana kungorarama solely on sex work, but tiri kuti ngaitewo maprojects emaoko, ngaitewo maskills, survival skills avanozorarama vachishandisa, ringave kuita macourse like carpentry, zvekusona clothing, mabusiness general projects, ungaita mafree market, maprojects ehuku, maprojects enguruwe, sekwedu kuMudzi kunoita zvakanaka nyaya dzembudzi, ivhure ikoko, uswa ikoko unokurudzira kuti mbudzi dziite zvakanaka. Saka isusu as improved rural areas program takanangana nebandiko rehealth, tiri kuti madzimai anoita zvetengesa bonde tinokurudzira kuti vaite maprojects, income generated projects, nekuita maskills anditika kuti wagone kuita bundutso wasangorerana chete nebonde ratamborewa kuti the oldest profession, but kuti yes ndizvo oldest profession, but there's an alternative to that. Ngaito income generating projects, ngaito skills like kwedu kuMudzi kune VTC vocational training center inopa skills lana clothing, building, carpentry. Satokurudzirawo kuti wagoende ikoko kwaite macourses ikoko. Asi pavanenge vachiita matraining iwayo panenge pachizodiwa funding. Right, tisati taenda kufunding ikoko ndoda kutanga kunzwisisa kuti mukatarisa vasikana vanotengesa bonde, inini kwandiri, inini kana ndakavatarisa vanhu vanobata mari zuva nezuva, vanhu vangatsvagirwa mari here ivo vari vanhu vatori muoldest profession yekuti mari yavanobata iyo vanokwanisa kuzviendesa vega kuVTC, vanokwanisa kuzviendesa kana vanotora drivers license, vanokwanisa kuita. Haisi nyaya yekungoti havana musoro here? No, haisiwo nyaya yacho mukoma weSly Media. Neongororo ratakaita nawo netsvakurudzo dzatakaita nawo, ivo vari kuti mazuva ano sex work haisi kubhadhara like kudhara, upenyu hwakaoma muZimbabwe. Saka sex work is no longer paying as before. Ndivyo zvimwe zvavanochema nazvo zvokuti yes tingati tiri industry iyoyo but haisi kubhadhara. Zviringochemawo other sectors in the country kuti zvinasumira zvakanaka, nekwawo futi ota zvinomira zvakanaka. Kana ukawana mari ingori hand to mouth, kuti wazowane mari yekuti wazonobhadhare kuVTC kuita course yeclothing, mari yacho unonga wasina. Kuti azoti course driving like umwe ndakati ada kuita class 2 ari kuti mari yacho ananga asina, asi chido chiripo pachisipo ndiwo mari. Mari wari kuzvanzi mari haisi kubatika nekuti zvakangoma. Waruma chorongochema kuti mari hapana. Saka sex work wari kuti is no longer paying as before. After all isutasa kumaruwa mind haimusi mutawa madura nezvavo kuMudzi kwatinogara kumaruzevha zvasiyana nemuHarare zvose nekubulawayo. Saka economy yekuruzevha nemutawa zvakasiyana. Saka maruzevha ikoko kwatiri sex work vanoti is no longer paying. Maybe kuno kwamuri kuHarare maybe is paying atizi. Vari kungochema tanga tatinatsoitawo tsvakurudzo notawana first hand information iri kubva nemi vakuwarika. But munyika tiri kuziva kuti kune iwo masex workers ariko handiti, asi ikoko kwamuri ikoko kune mayouth, kune chembere dziriko dziri pamwe dzato shirikadzi kana kusei imi makazongosarudza kuti tiri kuda kushanda nemasex work? No, ipapo muri right chaizvo anditeka muri right pakuti isu seorganization anditeka tishanda newe National AIDS Council NAC, masex workers ari mugroup rinonzi makey populations KP, kuti vanhu vari marginalized. Saka ndiyo takaona kuti maybe tikamboshanda nawo iwawo vanhu vari marginalized makey populations. Kwagara kune maprogram anoitwa
NGOs nehurumende akanangana nechembere maerodhari akanangana nemayouth asi mashoma program akanangana nemasex workers saka ndiro patakaonawo gap iri kupindawo kuti akutageta masex workers nekuti hawawanzwi kupinzwawo maprogram anowanzwa kuitwa munyika anditi tikangoti wari sauchinzi makey populations anditi tikangoti wari a bit marginalized. Kana taura titi marginalized tiri kutarisa kuti vanhu vakasaririra kumashure here kana kuti vanhu vakashoreka kana kuti vanhu vakainatsotsanangura ipapo kana muchitiwo marginalized muri kurevei? Iyo kungonzi munhu akuita zvebonde pache zvazvo izvongototi ati hazvibonde nditi zvinotoringa musoro kuti ibasa rudziko iroro saka ibasa rakatoshoreka anditika rakatoshereka kuti ndikuita sex work. Pamune muchikurukura navo ndakubatai muromo pamune muchikurukura navo ipapo vanotaura kuti chii chakaita kuti vasanotengesa kumusika asi vapedzisire vave kutengesa bonde kune vashoma vamakamboitawo tsvakurudzo navo chii chakavapinza mukati mebasa irori? No, ipapo muri right weSly Media patakaita tsvakurudzo kuibvunza kuti akonai vanzvadzi mazofunga kuzoita izvozvo zvakambofamba sei wanokupa tsanangudzo dzakawanda wamwe vanoti tandakaroorwa zvakanaka but murume aindirowa saka wamwe kubva maabusive marriages murume aindirowa daily handitika saka ndakabva ndatiza wamwe vachiti ndakafirwa nemurume handiti umwe murume akaita accident zvaunenge usina kuplana ndakasiwa newana ndikadzingwa pamba saka kuti gorame newana ndasina choice ndikuti ase kutengesa bonde yatamboreva kuti the oldest profession ndo zvatovabvunzwa kuti akonai imwe mwana mudiki wana wafita ngwati kucollege kuchi chakapinzwa kuita kuti ndakashayiwa mari yekunyora form 4 ndakashayiwa mari yekuenda mberi saka ndasina alternative ndada kurarama saka ndakuda kurama kuti uri nani kuita sex work kuita zvebonde ndio mareasons wanopa ari valid akawanda. Alright, ivo pabasa iro ravanotaura iro riri the oldest profession basa riro rekutengesa bonde kana kuti kutengesa muviri vari kuti vanosanganawo nemarisks akaita sei anoita kuti imimi ve-improved rural areas program muvanzwire tsitsi muti dai vanga varega zvavo basa iri? Ndizvozvo tinonosangana nemarisk akawanda more like on a daily basis ndizvo vanotaura ivo. One vanoti kubirwa vanogona kukechwa nemurume uenda kumba kwake koko usvika kuti mari yawana iyoyo unza kuno utorohwa ubirwa mari iyoyo. Two vanogona besides kubirwa ikoko vanogona kungorowana pachavo futi noti vanoti maclients kanzvambo kuti vari kuti zvanzi mari yavo shoma saka pachavo vanogona kurwa pachavo futi kuchirira maclients noti mari yavo shoma varume vacho vavo shoma wokuwadzana handitika. 3 vanogosana nezvigwere zvana STI handitika ikoko umwe anogona kuti ano ndine mari yakawanda hanisira kupfeka butiro makondomu ndida kuita yakadaro yeke handitika uyu nekuti anenge aine urombo kuti what can I do rega ndingoendesa izvozvo saka dambudziko futi rekuzobata zvigwere zvana HIV ikoko maSTI nematambudziko vanosangana nawo iyayo. Vamwe vacho vanoti imwe dambudziko nderekubirwa ka tambotaritaura kuti vanogona kubirwa neclient wati munhu waenda naye usvika kubira ukurowa futi handitika utobirwa kana foni kana kutoita se kana kutovingwa futi kuzoti uyu anogara pakati uyu anenge aenda kubhawa unotsvaga usomupa ziremba yake handiti zvavanotaura izvozvo kuti vanozoti anogara pakati ari kubhawa izvozvo saka kumba kwake hakuna munhu ariko wodzoka ndomubira kumba kwake wozoona property yabiwa kana pane gasitovu kana magumbezi abiwa. Saka mamwe stakeholders amuri kushanda nawo akafanana naNational AIDS Council inobata kumativi mana kwese kwenyika ndezvipi zvamashanda pamwe chete neveNational AIDS Council zvamungati imimi zviri kuunza machanges mukati mebehavior yemasex workers? National AIDS Council like kwatiri kuMudzi tinoshanda newatinoti mapeer educators wakuru wemasex workers munzvimbo dzatamboreva kuti like kweti kuMudzi tine Kotwa growth point, tine Nyamapanda growth point, tine Makaha mining area. Saka ikoko kune mapeer educators ndokatipa mazita emasex workers wareda kuita maprojects wareda kuita macourses. Saka iwo weNational AIDS Council waishanda nemapeer educators wavo vanonga vachipawo futi makondomu
kuvasikana kuti no kana client yauya kurudzira kupfeka makondomu musaite unprotected sex nokuti zvine zvigwere. Vanenge vachikukurudzira futi yo ma-sex workers kuti no each and every time endai kuzvipatara mundochekwe kuti makamira seutano hwenyu. Handiti kasi vanenge vachivakurudzira kuti endai muzvipatara mundochekwe kana mukanzwa pari kurwadza, seek medical attention yokasika. Saka ndiwo mashando anoita. Saka nesuwo kwatiri iyo ma-educators ndiwo vanotomobilize vasikana kuti no uyai mutaure navo. Saka takatoita ma-meetings 3 nema-sex workers pakotwa growth point nepanyameruka nyamapanda border post nekumakaha mining area. Kwakazobuda maprojects anamboreva eya kuti umwe akati ada kuita project yekudeliver gas, of which is a very lucrative project to deliver gas within Kotwa growth point in 3 locations, DRC, Kotwa patown nekujembe hospital site. Umwe akati ada course yekudrive gonyeti class 2 is a skill. Umakati ada course carpentry. Umakati ada course yekubika makeki. Umakati ada ma business flea market. Umakati ma business ehuku embudzi. Vanambora kuti like kuMudzi kwedu koko mbudzi dzinoita zvakanaka. Sando satungwa vachibetsera newe National AIDS Council through their PE educators. Ndiwo vanotunganzira vasikana tondoaddressa vasikana. Zvikuru kuti pamabasa avari kutaura avane shungu yekuti vange vachiita ivo ndo vanotaura zvaari kunzwa zvaane passion nazvo kuti aite muupenyu kana zvinhu zvaanonzwisisa kuita. Ndizvo chaizvo. Ivi patinovakurudzirwa isusu tiri kuti hatisi kuti itai cooperative. Tikuti iwe munhu donga munhu neproject yako yaunonzwa pamwoyo pako kuti ndiya ndinoda ndikapiwa funding, ndikapiwa mari kana piwa support ndida kuita nemazvo ndio zviri pamwoyo pangu. Nekuti from experience ma-cooperatives akanaka zvama-cooperatives asi ndofamba kwenguva panozoita nyonga. Saka iyo tongoti no itai ma-individual projects enyu ari muzita menyu andite ndopazobuda ipa kuti anoda kuita zvehuku munhu ari 1, zvembudzi, zvemombe, zveflea market, zvegrocery shop, wamakatoda zvanachi zvedrive zvambura zvana driving zvekudeliver gas. Saka vari kuita as individuals not as a cooperative. Handiti. Saka imimi pamuri kuperevera se-organization ye-Improved Rural Areas Program IRAP, chii chamuri kuda kukumbira kumhuri yeZimbabwe iri muno muZimbabwe, makambani ari mumacentral Mash East, ndauti Mash East, ari kuMash East, makambani zvawo anoda kuita yatingati yo plow back into the community kuti vabatsire maprojects akafanana naiwayo. Appeal yenyu imimi ndeyekuti chii pane pamuri kuperevera mukana ndewenyu wokuti mutaure navo vakateerera iye zvinezvi pasi rose. Ndizvozvo chaizvo. Tinotenda appeal yatinayo ndeyekuti maprojects akaitwa identified, akatoonekwa kuti ini ndoita zvakati. Saka ofisi kwedu titori nedatabase iri about 200 maprojects aka-identify nema-sex workers ekuMudzi district. Saka maprojects aripo but paground atanga zvavo nekuti zvikwanisiro ma-resources ndiwo atisina at the moment. Zvikwanisiro zvakaita semari kana ma-material zvikwanisiro. Saka appeal ndeyokumbirawo funding or assistance so that we bankroll these projects. Kuti wada kuita maprojects iwawo wagozviite zvinoda mari. Like wada zveclothing iskill zvinoda mari zvakare. Wada kuita zvembudzi zvinoda futi mari. Kana even wada zvemacourse driving zvinoda mari zvakare. Sa period iri pa financial assistance to bankroll these projects that were identified by the sex workers in Mudzi district. You managed to identify the projects. Do you also have a number of the sex workers that are registered with the Improved Rural Areas Program organization? How many do you have on your database or on your records? Zvakaita zvekuti zvanamboreva zvekuti tine ma-PE educators wanoona wamwe wavo their peers. Saka neexperience yavo in that trade wakatipa vanhu wanoziva kuti vanhu ava nyanga wakapiwa funding, wakapiwa assistance, wane chokwadi kuti wanoita. Because nhasi sex worker pachezvo yagare iri a mobile
group of people. Nasa kunyamapanda, mangwana ari kuchirundu, mangwana ari kuForbes Border Post, and wari mobile. But watina mu database redu so takapiwa ma educators. Tini 200 sex workers. But there are more than that. Sa zvira kuti chi wakato screen na pachao. Screen na kuti uyu. Kodziri. Kuti timunyori aiti project boss mangwana anenge rubhala vanhu. Mangwana anenge rubukukwe. Saka timunyori anta ma crusades. Saka ndichiona list yacho anditika both Mudzi district kuzvitupa iri registered number 49 ichigwana 49 zvira kukwa munhu ane nhamba dzichitupa dzotanga 49 pena 49 munhu mumudzi saka wakaita screening yawo kuti no tongoda chero kuti they are not discriminatory but it was out no munhu uyu akapiwa funding ane fixed address tombodaro anozika ndo masabhuku ningi sanya akapiwa funding akuna kwanotiza uyu akapiwa mangwana ngari kuchirundu uyu anenge ari kuBet Bridge saka wakangotipa 200 wanogara mumudzi namba dzawo dzichitupa dzichirevesawo zvakare kuti chi 49-49 saka tinawo 200 database redu nemaprojects awo wakanyora kuti ini rira zvakati namba dzawo dzichitupa zvakati ndo zvatinazvo at the moment. Kune vanhu vanowanzoburitsa mari vanogona kusaburitsa mari inokwana vanhu 200 asi vane vachida chinhu chinonzi accountability. What do you promise to those people whom we can call well wishers that can come on board and try to also help the improved rural areas program that is managed by yourself? Accountability and transparency ndo zvinotarisirwa nevanhu vanozira kuzotifanda. Saka kwatiri tukachiti wada kuzotibetsera one ya 3 organization yandamborewa kuti we a registered organization. Tine maoffice pa Quarter Growth Point, tine staff ma clerk, ma finance officers ndiona weizobata mari idzodzo very subject to audit. Anditika then kana wati pa mari idzodzo isu tozoti okay kuna ningi ane project yembudzi ada kuita tumufanda then kamida kuzotera mari dzenyu tinokuradzai kuti uyu handi ku project background accountability yacho mari dzakapinda so akasana pakati kuti apiwa mari saka kweri ku office tine staff yacho to do that some mari dzinoya through our office nditika iri registered iri pamutemo iri subject to audit from auditors then tozowapa ma beneficiaries wao from the office then kana wada kuzouya totano handi kwaningi ari ku village yakati ndio kune project yake yembudzi uyu kune vanambura kuti kuno umwe akati ada kuita gas delivery which I found very exciting but I want door to door gas delivery within Quarter Growth Point. Pane gas depot ripo asi wana unofamba 2km 3km kuya kuzotora wakatakura matank saka afunga kuti no nikaita chiskuta a 3-wheeler anditika iyi pachezo yake ndiye anenge driver scooter iyo aita door to door gas delivery zvinongoita unotengesa mvura ndikatano that's a very brilliant project proposal yakainayo mu6 week ayo no that's good umakatara kuita chi class 2 going to drive no that's good saka accountability zviriko we have already catered for that through our organization. Chiroti munhu akanga akufonerai anokwanisa kuita sarudzo kundoda kubatsira da kuita zveuko obva adila one munhu iye because anogona kunge ari individual akafanana neni Sylvester Tapfumane handina mari inokwana vanhu vakawanda asi ndoda kungobatsira mumwe chete mukati mevanhu 200 ivava panofambiswa sei? No izvozvo tinozvigamuchira chaizvo because asi kuti mafunders ngavangofandi all the 200 projects akaidentifiwa munhu nekuona homwe yake kuti akamira zvakati kuti ano I think I can assist 1 or 2 sex workers wada kuita course yeclothing paMudzi Vocational Training Center umwe anogara kuti ano ndinongobetsera 1 atona zvembudzi zvese tinozvigamuchira hapana zvatinoramba tinozvigamuchira nemaoko mawiri. Kune vamwewo zvekare vanogara vachitsvaga kuti ndiri kutsvaga vana vekubatsira vari kuenda kuchikoro zvemaprojects idzo aiwa inyaya dzenyu dzovakuwarika asi inini ndine passion kuti vana ivavo vema-sex workers vanotanzwa kuti vanogona kuchikoro I am willing to fund their education. Zviriko here zvakadaro izvozvo zvekuti kana munhu ada kuda kuextenda kuvana vema-sex workers ivavo vachiri kuenda kuchikoro? Izvozvo tinotozvikurudzirawo futi zvandamboreva zvoya kuti iyo ma6 workers patakaita tsvakurudzo neongororo waita kuti no mazuva ano hazisi kubhadhara saka mumwe itoti vana vedu havasi kuenda kuchikoro
nenyaya yekuti haasi kubhadhara. Saka napano unodawo kungofokaza kuti inasiwa kubetsera maprojects ana mai wavo nekuti iye mwana wake asazoitawo futi sex worker mangwana ngaende kuchikoro. Saka tinoita welcome vanhu vakadaro nemaoko mawiri kuti uyai handitika nekuti ivo through their peer educators tirikubvunza kuti kunhingi akamira sei kuti nhingi ane mwana asikaendi kuchikoro handitika tanzwa napeer educator boy peer educator dzanotoziva mabackgrounds emasex workers boy ndiye mukuru sachinzi peer educator. Saka tiwashanda nawo tozoti kune wada kubetsera wana wemasex workers. Saka kwenyu kwamunogara ikoko ndewapi wana wemasex workers wasi kuenda kuchikoro topiwa mazita topa ada kutibetsera kuti kune mwana ada kuenda grade 7 akatadzota grade 7 kana form 1 kushaya mari then kana kuti kuna ari kushaya exam fee yekunyora form 4 yekunyora grade 7 saka through that one wavo they are very welcome kubetsera wana wemasex workers so that mangwana wasazojoine futi sex industry yana mai wavo. Anditi kana kuti ada kuenda kuuniversity akapasa form 6 yake asi mari hapana tachangoti tingovhura gate tive neflood gate riri kuuya nedhoo ramavhura iroro kunyika yese yeZimbabwe kuti kana pane vari kuda kubatsira vanhu ava tinoziva kuti vane madependence avo tata hatingavasiye nekuti tinozoti apuhwa mari yemaprojects ubva atanga kufunga school fees munhu ane mfunga is a human being anenge ane ma-immediate needs. Saka tiringoziva kuti tikangoopena mukana kune vanhu vese vada kuita sei vada kubatsira zvinogona kuti zviite zvakanaka. Saka imimi muri kugamuchirawo sei tichipedzisa hurukuro yedu inei muri kugamuchirawo sei urongwa hwehurumende hwekuti maindustries ngaachienda kumaruwa vanhu varege kuuya kuzotsvaga basa kuMount Darwin kuHarare mukaroi kana kuti asi paari munhu ngaaite maprojects ake pamwe angangotanga kana negardening asi yato industry kunzi ngaasupply matomatisi achiuya zohodwa ipapo achizotakurwa netruck achiuya kumadhorobha. Ndizvo chaizvo Sly Media isusu se-improved rural areas program tinogamuchira zvikuru nemaoko mairi program yehurumende iyoyo yokurudzira kuti maindustry ngawo kumaruzevha pasaite rural urban migration vanhu vachibva kumisha vachinotsvaga mabasa kutown asi vanhu ngatobve kutown vachienda kuruzevha kwaone maindustry ndosaka takato organization yedu zita rachinzi improved ndio muono watantina muono vision kuti dai maruzevha akabudirira aitongo kumatowns kuitawo maindustry kumaruzevha ikoko like kwedu kuMudzi kune natural resources kune mauyu handiti mauyu zoti anotakurwa nemagonyeti achiuya kuHarare but kuti dai tikaona vanhu kuchisponsor toitawo factory yemauyu kwana mutoko kune unzikana nyaya dzemengo kwaitawo factory inokuya mengo yogadzira majuice handitika ndo rural industrialization iri kukurudzirwa nehurumende. Saka nesuwo maorganizations maprivate voluntary organization tozvikurudzirwa izvozvo kuti zvinhu zvakanaka chose. Saka even through our projects dzema-sex workers anotanga ari madiki asi ofamba kwenguva achazokurawo kuti wembudzi uyaya achagumawo ane mbudzi akawanda autoguma autota slaughtering ipapo yetu industry iri kugadzirwa ipapo handitika. Saka tozvikurudzira zvirikuitwa nehurumende isu tichisigirawo bosi maprivate voluntary organizations aripo kuita supplement or augment magovernment efforts. Saka tiri madevelopment partners panyaya dzebudiriro kumusha ikoko. Tinotenda pamwe tingasiyirire zvimwe zvamuri kuita zviri zvakanangana nezvebudiriro yevanhu kunharaunda yamuri zvisiri zvema-sex workers ndezvipi muchidimbu? Izvozvi tine program yatida kuita vana vachingovhura zvikoro yatiri kuti no to drugs and substance abuse, no to drugs in our district, no to drugs at our school. Saka tinga takananga nemuzvikoro zvese zviri mudistrict tichivakurudzira nekukwangwadza to warn them kuti no madrugs wana muturiro wana guka wana mbanje wana kunaka pautano hwewana. Saka ndimwe program yatida kutanga panovhura wana ye-anti-drugs and substance abuse awareness campaign within Mudzi district kwedu kwatinobva ikoko. Dzizouya zviri rampant zvakadii nyaya yemadrugs kuMudzi ikoko? Kuti madrugs tichinzwawo zvitaurwa even TV navakuru venyika vachikuta kuti no drug is now a national problem.
kana yanzi yati national problem zvora kuti kwese yatiweko sane kwedu iriko yatekesherawo kwedu hakuna kwasara nyama drugs zozoti mwana wepapo akazodai akarowa mai akazodai zvakonzwa nemadrugs zozvo saka madrugs is a national problem hatingati kune district isina dambudziko remadrug abuse kana mhuri inoti isi ndiri right yatu a national problem ndosaka tichiona wana president wenyika waitoti nokwaone cabinet tax force yakanangana nezve drug abuse saniso tikuita augment urongwa wegovernment hurumende kuti madrugs asanyanye kuwana weduku muzvikoro kucommunity sandizvimwe zvatoda kuita izvozvo zvisina kunangana newasikana webonde. Zvinouraya nyika zvakadii kana vana vari involved mumadrugs? Future yenyika yakamira sei kana vana vakaperera mumadrugs? No, future yenyika inenge itori pachirungu inenge itori blank. Future inenge itori blank kuti hakuna zviriko kumberi wana wakaramba ita zvemadrugs nekuti hazvina mundutso hazvina production. Tomboona mumavhidhiyo tomboona kuti kwanzi munhu anostika 7 hours kunzi haachisadza for 7 days ndo chiichocho. Saka inyika yenyika reyo yokuti munhu wamayouth anga akastika haasina ine production akangodhakwa 7 hours zuva rese. Saka nyika ibudirira kune kwainoenda. Saka dambudziko remadrugs rakaipa and science to no to drugs and substance abuse in our district. Tichingotedzera zvekutaura hurumende kuti hatisuda madrugs munyika nekuti anokwadza future yenyika, anokwadza budiriro economy development yenyika zvakare. Saka isu tunova hatisi kuzvifarirawo nesuwo. Hamusi kuzvifarira nemiwo. Tichipedzisa chirongwa vanhu vanokubatai sei vakuwarika? Isusu tiri paKotwa growth point inove ndiyo capital city yeMudzi district. Ndo pane ofisi yedu side rekuDDF ndo kune ofisi yedu. Then wala kutibata panhare namba dzangu dzinoti 0772 378 966. Aiwa vateri ndo namba dzataisa pascreen idzodzidzi. Uyewo zvekare mune imwe nzira yamungabatwa naye here kunze kwembozharunhare rwamatipa? Tine WhatsApp namba inoenda paWhatsApp namba iyoyo. Tine email zvakare inoti kuwarikapeter42@gmail.com. Imwe yacho yekuorganization inoti improved@gmail.com yekuorganization. Saka dzese maemail anoshanda iyayo nenhamba yefoni dzese dzinoshanda idzo. Network yakamira zvakadai tingazokutadza kubata ikagarai matudzi. Network pamafoni namba iwaya kuMudzi ikoko. No, zviri nyore nekuti kuMudzi weMasaisai kuriko kune Econet one mabooster kuMudzi ikoko kubhodha ariko mabooster ipatiriko Tel 1 Net 1 zviriko. Saka Masaisai ariko sezvo hurumende ikurudzira kuti kwese kwaiti ngakuti development and saka Masaisai zvedu anobata yendi there magetsi akaendawo asi akadzoka zvinoita zvakanaka. Saka dzinobatika namba idzodzo ndamborewa zana akadzokera kuti 0772 378 966. Email kuwarikapeter ari masmall letters kuwarikapeter42@gmail.com. Then organization improved@gmail.com. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Kusati kwaane mafacebook ko kwenyu kukampani? No. Mafacebook zvoita akambozvifunga nezvazvo. Bani zvimwe zvingoitika nyaya dzeinternet izvodzo kuti mafacebook anogona kuhekiwa. Nditakachira izvo kuti togona kungohekiwa nekuti kune vanhu vanongomira kuheka maaccounts tozonzwa wamochinzi inini handina account yakati haisi yangu chizoona ichitotaura kuti ino handina account yakadaro. Saka takati tinokuavoida izvozvo ngatimbomire zvana Facebook. Takazvimira tikuchira kuhekiwa
maaccounts acho ya tinotenda muri yezimbabwe ndavapita kuwanika vanova founder and director of improved rural areas program kana kuti irap in short vari kuMudzi district inove iri kuMashi East vanga vauya kumastudios kwedu kunoko kuSly Media TV vanotionawo vari ikoko nesuwo zvinotifadzawo kuti aiwa tiri kusvika kuvanhu vari kuroko nyaya yavauya nayo ndiyo yamanzwa yekuti vane urongwa hwekuti dai vasikana kana kuti madzimai ari kutengesa bonde anotengesa muviri vasiya zvinhu izvi vawana zvinhu zvekuita zvisina marisks uye zvichivapa pundutso nekutiwo vakugona kuzvichengetawo vakugona kuchengetawo vana vavo vavari kuriritira vanove ndo number 1 push inopa vanhukadzi yekuti vaende vanotengesa bonde manzwa kuti chii chinozenge chaitika kuti vafunge kuti vaende kunotengesa bonde vamwe vanenge vasiyiwa nevarume vamwe vanga vari maabusive relationships vamwe vakadivhosa vamwe vakafirwa zvese izvo zvikonzero zvakaita kuti vanhu vapedzisire vapinda panyaya yekutengesa bonde asi isusu semhuri yezimbabwe zviri kunzi izvo nyika inovakwa nevene vayo idanha reduwo isusu rekuti tiite chikamu chekuti tingavabatsire sei kuti vabve munyaya yekutengesa bonde vararema upenyu husina marisks ekuti vanotobirwawo kwavanenge vari ikoko vanorohwa vanoitwa zvisakarurama vanosanganawo nezvirwere nokuda zviri kunzi ngatibatanei muri yezimbabwe hazvina kuti uri kupi uye une mari yakawanda zvakadii kana panhamba dzataurwa idzodzo zvirikwanisa kuisa ikokeshi kungoti mufunding improved rural areas program toda kungoisawo kamari kandiinako handina hangu zvakawanda yazowanda yoonekwa kuti ingaita sei tataurwa nezveaccountability iripo nekudaro hatiregei kutya kubatsira ukaona varume vakuru vati handisi kuti batsirai mhuri yangu inini vakuwarika vane vana vavo vanechi asi vauya vachinangana neupenyu hwevamwe vanhu vari munharaunda yavari vane passion nevanhu vemunharaunda yavari nekudaro izvozvo zvitoda kuzvikudzawo chasi hatingangovasiyawo vari vega ngativabatsire kuti zvigofamba zvakanaka toda kuzoita matestimony tichienda tese kuMudzi ikoko tichinosvika kunana kotwa kwese ikoko kumakaha tichiti aya ndo maprojects akazoitwa mushure mekunge tasangana veSlyMedia TV pamwe chete neimproved rural areas program tikaburitsa chinhu chimwe chete chinove chakuzoburitsa matestimony pamwe gore rinouya pamwe mamanzi anotevera pamwe ma5 years to come tinenge tichitaura nezvokuti idzi ndo mbudzi dzakatangwa paya idzi ndo huku dzakatangwa dziri 100 asi izvi zvava kutoita 3000 tichingoenda tichingodaro rambai muchisubscribe pano paSlyMedia TV rambai muchishare maprograms akadai asi kuti iwo kana usina mari sharewo kune shamwari yako unoti anofungidzira kuti anogona kunge achizviita imi makakurira kukotwa imi makakurira kuMudzi makasunungukawo zvakare kuti mudzokere kwamakakurira vamwe vanoita old schools program yekuti haisi taimbodzidza pachikoro chakati rega tinobatsira nemiwo munokwanisa kuti ndo kwatakabva rega tidzokere tinosumudzira nyika yedu hongu ndine kambani yangu asi iri muHarare iri kuBulawayo iri kuBotswana iri kuSouth Africa rangarira kumusha kwawakabva nekuti Zimbabwe ndeyedu hakuna mumwe zvaanogona kutivakira kunze kwedu isusu ndataurisa vakuwarika toda kukutendai nekuuya kuno kuSlyMedia TV zvikuru sei kushandisa mari dzenyu muchiuya kuno kuHarare kuti muzosangana nesu tinokutendai zvikuru kwazvo Mwari vakuitirei zvakanaka mufambe zvakanaka tatenda